Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininoondawo yapano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai so. Handizivi kana muine vabatsiri vamunoziva uye zvekare paprogram penyu kana paine vabatsiri vanokwanisa kundibatsira. Ndichakuudzai pakatangira dambudziko rangu nekuti inini pakatangirawo dambudziko rangu ndinopaziva. Saka kune uyo anenge achida kundibatsira anofanira kuti ange achizviziva kuti iniwo pandakatenga bhutsu dzandakatenga kwamupedza nhamo, I bought second hand sneakers kwamupedza nhamo. Kubva zuva iroro kusvika pari nhasi ndiri munhu wekuti ndinosangana nemamwe maspiritual challenges muupenyu hwangu, asi ndava kuona kuti zvinenge zvava kuda kundikanganisira kana marriage yangu, nekuti mudzimai wangu ndinofungidzira kuti anenge ava neumwe munhu uyo waava kufambidzana naye, asi handingamushori zvangu because kubva zvandakatenga bhutsu idzi paya pakapera lockdown vanhu pavainge vava kukwanisa kufamba, iniwo ndakabva ndatumwa nevamwe tsano vangu avo vari kuCanada. Saka tsano vangu ivo vanoita zvemaprojects, vane maprize akati one day. Saka vakanditi ndinge ndichienda kuZimbabwe. Ndakatora imwe motikari yavo, vane motikari dzakawanda. Ndikatora imwe Range Rover, ndikatorana nebest friend yangu ndikati ndiperekedze. Takaenda kuZimbabwe ndikanomusiya kwavo kuchitungwiza. Iniwo ndainge ndiine mamwe madhiri angu andainge ndichida kuti ndige ndichizoita. Ndakamirira kuti vange vachitumidzira mari. Saka ndiri mutown muCBD muHarare ndo pandakabva ndachizosangana nevamwe sekuru vangu avo vanogara kwaMunyawiri. Saka takabva tachizotanga kukurukura paya. Vakandiudza kuti pane zvinhu zvavainge vachida kuenda kunotenga kwamupedza nhamo. Takaenda mukomanachi kwamupedza nhamo. Ndinozvidemba uye zvekare ndinozvidemba kuti ndainge ndichatsvakeiko kwamupedza nhamo. Bhutsu dzacho dzandakatenga mukoma hakusi kunzi inini ndainge ndisina mamwe maoriginal sneakers, ndainge ndiinawo akawandisa, but bhutsu idzodzo mukoma dzakangonditora mwoyo wangu. Ndikati idzi bhutsu ndiri kudzida. Saka sekuru vakazvitengera masneakers avo, vakatengera zvekare gogo masneakers. Iniwo ndakazoti ndakatarisa rimwe sneaker reNike ndikaribata ndikaona kuti this is real original stuff. Ndokubva ndatora bhutsu dziya ndikabhadhara. Musi iwoyo mukomanashi wandatenga bhutsu idzodzo handina kurara zvakanaka. Zvakaitika mukomanashi ndakabva ndachizoenda ndikanorara kumba kwevamwe brother in law vangu. Musi iwoyo mukoma ndo musi wandakatanga kunyatsokubatwa nemadzikirira. Inini ndainge ndisimbori munhu wekuti kana ndikarara ndinobatwa nedzikirira, asi ndakati ndakarara ndainge nditori kudownstairs mukoma because zimanshon. Ndokubva ndatanga kuridza mhere. Tsano vakazotoita zvekutobhenga door. Vanhu vakandinzwa vari upstairs kuti kudownstairs kune munhu ari kuchema. Ndokubva vauya vakatanga kunoka. Vachinoka kudaro mukoma ndaitovanzwa kuti pane munhu ari kubhenga door, asi kuti ndinge ndichimuka ndainge ndisingakwanisi. Vakati vachiramba vachingobhenga door ndipo pandakabva ndachizokwanisa kumuka. Ipapo mukomanashi hopedza ndakatanga kurota. Ndakarota mumba muchipinda scorpion rainge riri reblack. Scorpion iri rakashanduka rikabva rachizoita rewhite rikauya rikandiruma. Parakandiruma mukoma, scorpion iroro rakachinja rikabva rachizoita mumwe murungu akandidzipa. Akataura iye akati, iwe ndiri kuenda newe nekuti ndiri kuda bhutsu dzangu. Komanashi ipapo handina kunge ndabatanidza nyaya zvekuti maybe ndikadai ndakadzidzosera bhutsu idzodzo mangwana acho makuseni. Saka tsano vangu ndakavaudza kuti ndohope dzandainge ndarota idzodzo. Vakangoti maybe it was just a nightmare. Takazoenda kwavamufundisi ndikanonamatirwa zvangu, but matambudziko angu mukoma ndipo paakatangira ipapo. Fast forward ndakazoenda kuPrazi kwaTsano ndiine mari. Komanashi ndakarota
ndiri kumakuva but ndisiri muZimbabwe ndichimhanyiswa neumwe murungu uyu iye anoti bhutsu idzi ndedzake. Murungu uyu iye anoti ndewe kuItaly. Kana achitotaura neni haatauri neni nechirungu asi anenge achitaura nechirudzi chavanotaura kunyika yekuItaly. Iye anoti bhutsu dzangu ndiri kudzida, ndaidzitsvaka bhutsu idzi nekuti iye anoti paakapondwa akapfeka bhutsu idzodzo kuti dzakazopedzisira dzava kwamupedza nhamo sei iniwo ndichizodzitenga handitonzwisisi. Asi iye anondimhanyisa kuti ndinge ndichitomutiza murungu uyu. Hunge ndatodhakwa ndatora zvinodhaka, asi kana ndiri soba anondibata mukoma, anondidzipa zvekuti ndinenge ndava kutadza kufema. Izvi hazviitiki kuhope. Ndinoona sort of like a vision. Pandinomuona anouya kwandiri obva anditi bhutsu dzangu ndiri kudzida. Saka ipapo paanenge achindimhanyisa in real life mukoma ndinenge ndatodonhera pasi, ndava kutotanga kutogwina ndichiita mafits semunhu ane pfari. Izvi ndo zvinoitika kwandiri. Saka murungu uyu anozoti kana andidzipa paya ndipo apo pandinenge ndava kutonzwa mweya wekufema wava kutoenda. Saka ndakazodzoka kunoku kuZimbabwe, asi ipapo dambudziko remafits rainge risati ratanga. Ndipo pandakazodzoka kuSouth Africa, asi dambudziko remafits rainge risati ratanga. Ndadzoka kuSouth Africa mukomanashe ndainge ndichienda kubasa because I am a civil engineer by profession. Nemudzimai wangu tainge tichigara muno muPretoria. Saka nehope dzandainge ndichingogara ndichingorota, ndakabva ndachizotangawo kuita zvekuputa mbanje. Mbanje idzi ndakatanga ndichadziisa mutii because pane umwe bhururu wangu uyo anoputa mbanje. One day ndakamuudza kuti I am having restless sleep. Akanditi kana uchiona kuti ndo zviri kuitika kwauri chimboedza kusvuta mbanje kana kuita dzekuisa mutii. Saka ndainge ndichidziisa mutii as a form of relaxation drug. Saka kubva ipapo mukoma ndakazoita addiction, ndikatotanga kutoita dzekutoputa. But in my whole life ndainge ndisina kumbogara ndakaputa mbanje kana fodya, asi doro zvangu ndainge ndichinwa. Saka ndakaona kuti mbanje idzi dzaindibatsira, but I needed something that was a little bit stronger. Ndaiva ndine mumwe muNigerian wandainge ndichiziva. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichitsvaka mbanje dziri strong that can last long, because ipapo ndaikwanisa kuzomuka kuhope ndobva ndamuona murungu uya. But dzimwe nguva ndinenge ndatoita kana mazuva ndisingambooni chipoko chake. Saka muNigerian uyu ndainge ndava kumupa mari achienda achinonditengera mbanje, asi chandisina kunge ndakaziva ndechekuti maNigerian ivo pachezvavo kana vakatoona mukana wekuti vange vachiita mari vanotokuita kuti unge uchizova a drug addict. Saka ainge ava kuti kana akanotenga mbanje dziye dzaaindiunzira dzinenge dzakaiswa nyaupe, drug riya rinonzi nyaupe, and I am now addicted mukomanashi kunyaupe. Ndichisvuta mbanje dzangu dziya in secret ndakazobatwa nemudzimai, but by then it was already too late because I was a junkie. Saka kana ndiri soba mukoma, chipoko chemurungu wacho iye ndinogara ndichichiona, asi kana ndakadhakwa handimuoni. Saka ndo zvisiri kunzwisiswa nevanhu izvozvo kuti kana ndiri soba handitokwanise kutogara ndiri soba. Kana ndikavaudza kuti ndine chipoko chandiri kuona, hama dzangu nyama dzemukadzi ivo vanozviramba. I have been to rehabilitation centers kubva mukoma mugore ra2023 ndichingoendeswa kuma rehabilitation centers, asi ndinongodzokera zvekare kunyaupe nekuti nyaupe nembanje ndo zvega izvo zvinokwanisa kudzinga mweya wechipoko. So handizivi kuti ndingabatsirika nawo sei. Marriage yangu ndinoona sekunge yava kutoda kutoparara. Please ndibatsireiwo mukoma, ndatenda zvangu. Muri Zimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu avo. Ivo vakatoti hanzi haisiriyo nyaya yacho yose mukoma, pane zvakawanda zvinoitika muupenyu hwangu, asi kana ndikazowana mukana ndichadzoka zvekare nefull confession. Saka ivo vari kuti vari kutsvakawo mafone numbers emaprofita anokwanisa kuvabatsira. Iko zvino zvavari kuti vari stuck hanzi kunonzi kusosha nguve. Saka vari kuti kana kuine vanhu vanogarawo kusosha, kana vachiziva pasoweri kuti ndinokwanisa kuenda, ngavakupei madirections ndinge ndichienda ndinonamatirwa. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Eninowo ndinoda kureururawo kuti mari kuita kwatakazoita mari kubva tiri kuZimbabwe tichizouya kunoku kumhiri kwemakungwa through madam vangu vakazoshayika zvavo nekenza. Madam vangu vakandisiyira mutoro mukomanazve unondiremera. Handizivi kuti ndozvifambisa sei zvinhu izvi. Ndamboedza kuti ndinge ndichizvirasa. Ndakatanga kuda kuzvirasa zvinhu izvi gore mainge muri mugore ra2015. Ndikaedza kuzvirasa, ndakatoenda kwamutoko uko kwandakanosangana neimwe n'anga iyi. Mafone numbers ayo ndainge ndakaipiwa nomumwe mudhara uyo wandainge ndowirirana naye, akazoshayika zvake akabva ati ndiyo yainge iri n'anga yake. Ndakavafonera sekuru ivavo vakabva vanditi uzouya kunoku kana uri kuno kuZimbabwe. Ipapo maimufana vangu vainge vachiri vapenyu. We then flew back to Zim, ndokubva tachizoenda kwamutoko. Taendako kwamutoko kuya mukomanashe zvinhu zvakapiswa because madam vangu ivo vakazonotora zvikwambo izvi zvitatu mukomanashe. Saka takatonzi zvinhu zvainge zvaparadzwa. Tikatofara kuda takaita gore rose. Pazvakazodzoka mukomanashe zvakatodzoka zvikataura zvikabva zvati iwe waida kuedza kuda kutirasa, wakambomuona kupi mubereki anorasa vana vake, saka hausisiri mubereki wedu, tava kutoda kutokuuraya. Saka mudzimai wangu ndopaakabva achizotanga kurwara. Akarwara zvainge zviri very serious, zvikatonzi ikenza. Mudzimai wangu ndokubva atoparara. Saka mudzimai wangu iye paakafa aifanira kuti dai akaudza zvinhu izvi kuti zvino vanangu zvandava kufa, chisiyai murume wangu nekuti haana dzinza neni. Munofanira kuti munge muchiita zvatakatenderana kuti kana ndava kuda kufa ndinokuudzai kuti muchaenda munochengetwa nani. Saka mudzimai wangu iye haana kukwanisa kuwana mukana iwoyo nekuti akatanga kurwara zvekuti kana kutaura kana kuona ainge ava kusakwanisa kuona. Mudzimai wangu ndokubva aparara, akandisiyira mutoro unondiremera. Iniwo ndainge ndisimborina kana tarisiro yekuti muupenyu hwangu ndichazova munhu anenge akaromba, but kuburikidza nemadhiri ose avo ainge achiitwa nemudzimai wangu nemweya yengozi iyo yavainge vava kuda kudzinga, ndozvakakonzeresawo kuti madam vange vachizosvika pakurombera pachikwambo icho chainge chava kuvachengetedza. Saka mudzimai wangu iye ainge achishanda sanesi, ndichati ainge achishanda papari renyatwa. Saka mudzimai wangu iye aishandira imwe n'anga, nen'anga iyi handizivi kuti vakasangana sei chaizvo because mudzimai wangu ainge aine masecrets akawandisa. Saka aiti kana akakuudza zvaanenge akuudza, dzimwe nguva aikwanisa kuzongoti I was just joking. Iye akandiudza kuti ane imwe n'anga iyo yaanoshandidzana nayo. N'anga iyi iye ainge achitoti n'anga yacho akatanga kushandidzana nayo kubva achiri kunursing school, uko kwaaiti aiba zvipfeko zvevamwe vanhukadzi achinozvitengesera n'anga iyoyo. She was born in a very poor family. She became so resourceful nekuda kwekuti ainge achiona kuti nhamo yake yainge yakanyanyisa. Iye aiti dai kwanga kuri kunzi ainge asingaiti izvozvo zvekuba maandawe evamwe vanhukadzi, angadai asina kutokwanisa kuzograduata as a nurse. Saka aiba zvipfeko achinozvitengesera n'anga iyoyo. Ainge achiti ainge asingazivi kuti zvaishandiswei. Saka patakazoita mari
mudzimai wangu gore racho iroro akauya kumba. She was very stressed. Ndikamubvunza kwemazuva akawanda kuti ko chii chiri kuitika kwauri mudzimai wangu, ainge asingakwanisi kundipindura. Asi one day akazoita zvivindi. She took me out for a dinner date. Akabva achizondiudza kuti ainge aine mari yaainge akapiwa. Ndikati mari? Akanditi $9,000. Ndikamuti mari iyoyo wakaipirwei neng'anga yako, because ndainge ndisati ndatosangana nayo. Akanditi ini handikwanisi kuti ndinge ndichikuudzai because ndinototya. Zvinoita here kuti tichibva pano parestaurant tinge tichienda kumba kwavo sekuru ivavo. Takaenda kumba kwavo kwaManashe. Tasvikako ndopa vakabva vachizondiudza kuti ivo vainge vakataura nemudzimai wangu, vakati vainge vava kubika zvinhu zvinogadzira mari. Havana kuti zvikwambo, asi vakangoti ndiri kubika zvinhu zvinogadzira mari, saka kuti zvinge zvichikwanisa kuzotanga kurarama panenge pachidiwa ropa revana vaya vanofa vachingobva mukuzvarwa kana kuti vanenge vakatofira mudumbu. Ropa ravo ndiro rinodiwa kuti zvinhu zvacho zvikwanise kuzomuka. Saka ndo basa ravainge vakapa mudzimai wangu. Saka mudzimai wangu vainge vachazomupa $9,000 after each and every 3 months, but vanomupa mari yacho yakabatana iri 9,000. You get paid before you work. Ndo zvavainge vakataura. Zvadaro mukomanashi mudzimai wangu iye akangonditarisa akanditi hameno zveikwamuri, you have to decide. Ngomanashi ndakaona kuti ndainge ndatoiswa pasituation yainge iri complicated, because isuwo tainge tisati takwanisa kutenga kana stand apa vandainge ndichishanda navo vainge vachingobudirira in life, but nemudzimai wangu tainge takangomira panzvimbo imwe chete. Nekudawo mari ndakabvuma mukoma, ndokubva tatora mari iya. Mudzimai ndikamupa mvumiro yekuti ange achiita saizvozvo. Handizivi kuti vaizvifambisa sei, but ainge ava kushanda nevamwe doctor neumwe nurse. Saka doctor ainge achivapa 1,000, then mamwe manurse aivapa ma500 ainge asina kuvabudira pachena kuti iye ainge akapiwa 9,000. Saka mudzimai wangu aizouya nechipepa bag chinenge chakazara maparts, but maparts awa anenge akakuyiwa akaita soup like, uye zvekare neropa, achindiudza kuti iropa revana vanenge vazvarwa vakafa kana kuti vaya vanongoti vazvarwa vobva vatofa. Ropa racho kuti vairitora sei handizivi. Ndaitomuperekedza mukoma, tobva tatonosiya ropa racho kumba kwasekuru vacho ivavo. After each and every 3 months tainge tichipiwa mari tikatanga mabusinesses. Ndopatakazosarudza kuti tinge tichibuda munyika. Saka tava kuno kumukoma zvakazoitika tikaedza kurasa zvinhu izvi. Mudzimai wangu akazorohwa nezvinhu zvake, kwava kufa. Musi wakafa mudzimai wangu, shura rakaitika mukoma nderi kuti mudzimai wangu ndakatosangana naye. Mudzimai wangu after ndabva kufuneral parlor uko kwaainge arere, ndakatosangana naye akandiudza kuti zvinhu zvake ndaifanira kuti ndinge ndichizvichengetedza, asi ainge achazodzoka kwandiri. Mudzimai wangu mukoma takamuviga, asi chitunha chake chainge chakafuta kuzadza coffin. Ainge asingatarisiki, achiratidza iye kuti ainge akarohwa. Zvinhu izvi zvoita sekunge zvakamutevera zvekare kumoshwari, zvaitomurova kunyange afa kudaro. Ndoshura rimwe rakaitika zvekare nepakuvigwa kwake, coffin rake rakazodonera muguva. It is a long story mukoma. Takamuvigira kunoko. Dambudziko riripo nderekuti ndamboedza kuti ndinge ndichirasa zvinhu izvi, asi ndiri kuzvikoniwa. Zvino kune vamwe madzibaba avo vari kuti vanokwanisa kundibatsira. Mari avakati vanoda, vakati ivo vanoda 14K. Vakati tinokwanisa kutsvaka munhu watinozvirasirira zvinhu izvi zvekuti anozvigamuchira asingazivi kuti tiri kutomutambidza mhepo dzevafi, mhepo dzezvikwambo. Saka ndizivi kuti zvinoita here zvandiri kuudzwa namadzibaba kuti tinge tichiita. Ini I am not an evil person. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi ndakanzi namadzibaba ngatitsvakei munhu watichagamuchidza zvikwambo izvi asingazvizivi. Zvakangoma.